Makadiva na Mwari. I am coming to you from specifically a clinical perspective because my work involves family therapy. Ndizvoka. Saka tinoshanda nema-couples akawanda, nevabereki, nevana vavo, nema-individuals. Pane tumwe tunhu tudiki-diki twaunosangana natwo twaunowisha kuti wakumanaka, if only people knew these things, lives, families would be enhanced. Ndizvoka. I've also, so we've been married for 32 years this year, and we've got 3 adult children. One wacho ari kutenda 30 manje. She's been married for 5 years. The youngest is 20 something. Ndizvoka. Saka tine ka experience kako futi kekuve wana mbuya naika nekuraise vana vachikura kusvika pa level iyoyo. And I'm going to share with you a few personal experiences, so clinical experiences and personal experiences, and we can learn from each other. What we would also like to do is for us to make this conversational, make it engaging, so that we can learn from each other. And the topic for today is family life issues across the lifespan. Why is this important? Dzimunguva unofunga kuti urikuda kana tikati family life unotarisa stage yauri yeupenyu, and then you are focusing on that. But guess what? As an individual, muri tete, muri mainini, muri sekuru, muri mukoma, ndizvoka. Saka you find kuti ma issues iwayaya across the lifespan pane paanoto apply to you. So we would like you to think about your personal family, think about your neighbors, think about other people in your life, and see where you can make this work. So I'll start by sharing with you an example of what's been happening. So one of my friends, ane muroora wake munyowani, ndizvoka, achangouya. And so she was telling me, takavisitira muroora, apparently vakaenda zvavo pachivanhu vasina kuannouncer. Ndokusvika ikoko muroora ari kufara neshamwari dzake, kufara shamwari dzakanaka dzichisikana pasina chakaipa. Masiders, munaziva masiders? Tudoro twakanaka twepinki netwegirikini. Ndizvoka. Apparently muroora is expecting. Mazviona? Saka hey, kunzwa kuti makoti ari kunwa when she is expecting hana yangu inorova, because there is a condition inokonzereswa pamusana pealcohol, inonzi fetal alcohol syndrome, yekuti mwana anosara otobuda, mafeatures ake kumeso atochinja, maziso ave further apart, manza yave flat, brain inenge yatokanganisika pamusana pealcohol. Vamwe venyu muchati kutotaurira zvealcohol muchechi mufunge vanhu vari kuita sei? Vari kunwa. You go to a workshop, you go to a meeting, muripo makawanda, and you might find you are the only person ari kuda kuorder fanta kana kuti juice. Handi mazviona? And hana yangu inorova knowing kuti ukaita mwana ane fetal alcohol syndrome, mwana yeye idambudziko for life. Uchange uchimutakura kumusana, kuchikora haakwanisi kudzidza munormal class, haakwanisi kutamba nevamwe vana zvakanaka, haadjuste. Mwana wekuti muchachengeta for a lifetime. Mapabataka. So unobvaona kuti it's important for people to have an appreciation of things that might occur kubva vari vadiki kusvika across the lifetime. Handiti? So tinotanga panhau maybe toitangira zvedu padating, vanhu vasati varoorana, vanhu vasati vave pamwe chete. Imimi ndiri kuona kuti vazhinji venyu munodaro pamwe nevana vari pamadating stages naika. What are some of the things that are important, that are critical kuti vanhu vazive patime iyoyoyo? Your beliefs. I'm glad you bring that up. Vangani vedu vakanyatsogara pasi nevana kuti munyatsoti navo nemo izvi ndo zvatinobheliva. This is what we expect. Munoziva kuti zvinhu izvi nyaya dzemabeliefs dzinowanzozobuda
munhu akuda kuchata ave kunzi chiendai kuchurch board because watorana nemunhu wasingaita sei watisingatarisiri nditika kana kuti munhu anenge azoya naye musikana kana kuti mukomana imakutoona kuti it's too late. Kazhinji patinozopepuka bako tinenge tatoita sei tatonayiwa handitika. So chimwe chinhu chatofanira kudhila muvana vedu chekutanga ivo it's their relationship naMwari. Kana ichocho chikange chiri right, we believe kuti mwana anenge akuziya kwekuenda. Chinhu chatinoona kakawanda ndechekuti when people come for premarital counseling for example, vazhinji because things are going well havasati vanyatsoona dambudziko rekusiyana kwemabeliefs. Dambudziko rekusiyana kwemabeliefs rinowanzomuka kana paine chazoita sei chazoitika. Pamwe muruda kunoroora, kwauri kunoroorwa kunzi hakudiwe zvakati ndiani anoenda kunoroora zvinofamba sei, even kuti process yachona inofamba sei, who goes, how much should we. Munoziva kuti michato mizhinji inopararira paroora. Vana baba vane zvavari kuda, vekwauri kuroora vane zvavanobhilivha nezvavari kutarisira. Pakuroora ipapapa ndopekutanga panotoparirira muchato. I remember umwe munhu achiti I was shocked kuti munhu anenge achiti vabereki vangu they are stupid. Naika vari kutry kuronga madates, vari kutry kuronga maamounts, vari kutry kuronga magrocery nemalists, and uya mukomana nehama dzake vakatarisa vakati this is rubbish, this is stupid. Uya akavhunduka because kwavo haasati anzwa kuti vana baba vake vanganzi vari stupid. But there are some families who are very reckless with words. Munozviona? Saka already patoita an equal yoking in terms of values, in terms of beliefs. You wanted to say something? How do we treat that? Iwe semukwasha uri kutarisirwa kuti unge uchiita zvinodiwa, asi iwe hauita sei haubhilieve naizvozvo izvo. Saka zvizhinji zvachona zviri kuuya pakuti vanhu vangodanana pachavo, havana kugara pasi kuti vaadrese zvinhu izvi. Zvazvinoita ndezvekuti once vanhu vadanana macases acho akunetsa kuadresa. Kuti muchaadresa zvinhu izvi kana once mangopinda it's now very difficult kuti muchitanga. It's difficult for the couple to address the issue. It's difficult for you as parents to then come in because it's too late kuti muchipinda. Vanhu vaya vanenge vatofamba nerelationship, maybe mumwe atove kuexpecta, we don't know. And for you to now then come, it's difficult. And for you to impose kuti isikwedu hatidi zvakadai. Not very long ago, maissues iwa anenge akusimuka kuti kwedu hatidi chakadai, hatidi mapfekero aya, hatidi maitiro akadai, so you know, and then it becomes hard. Saka pamagrocery list zvichanetsa, pazvikafu zvamuri kubika ipapo. In another function, someone, a relative, very close relative, offered to prepare the food, and they went all out in what they believe is food, which everybody else, maybe family anenge achiti zvatita sei hatidyi, zvikatoiswa patebhuru hatichaita sei hatichadyi. Munozviona? Okay. The value systems. So mubvunzo ndokuti isusu value system have we instilled kuti kuti mwana wedu iye tiri kuziva kuti chero tisipo ari kugona kuzviita sei kuzvimiririra in who they are choosing, and even in scouting kwavari kutasarudza kwachona kuona kuti zvinozopindirana here. Tiri teseka? Because pamwe mumwe munhu acho anenge achida doro ndo sikuru hanzvadzi yamai chaiyo, pamwe ndo vakaendesa vanhu vese kuchikoro zvekuti zvavanenge vataura ndo zvinoitwa pamba ipapo, handiti mapaona. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinonetsa. Even kuti imimi semhuri munge makayanana in terms of how much do we charge, how much do we, pane tunhu tudiki tunoparadza musha. Kungoti sisi vacho because vakaita engineering plus vari kuAmerica, pavakaroorwa vakachajwa certain amount, and then mumwe wacho because haana kupedza form 4 anochajwa a certain amount. Munozviona? Saka vana vedu mari dzavo dzakafanana here kana dzakadi dzakasiyana, and then flip the coin, munhu anogona kutena around oti muri gold diggers, because apo pamwe makanzwisisa kuti uyu haasi kudi
haazi kushanda ndobva machaja makarelax, and then uko muchifunga kuti I think you're very right, and then you flip the coin yoti muri magold diggers, because mazoona inini maakuda chi mave kuda mari zhinji. Okay, so those are some of the things that we don't talk about. I have often actually noticed that sometimes we have couples coming in vechidiki vobva vauya vanouya the first session, second session, third session havachadzoki. Why? Because pachavo vari two vasati vatoroorana vatotanga kuita conflict. Pachavo vari two vatotanga kuita conflict because vanga vasina kutaurirana kuti apa tinoita sei, apa tinoita sei. Something like ko sakaroora ringaita mari, and mukomana pamwe ari kufunga kuti hai ndofunga 2.5, musikana ari shocked. What? 2.5? And vototanga kutodi vototanga kukweshana pachavo. Hey mama vakati, wait, you were discussing this with your mom? Were you discussing me with your mom? You know? Saka already motoona kuti zvinhu zvakutodi zvave kutonetsa vanhu vasati vambotanga musha. Ndiri ipapo, I want to talk about family discussions that extend into the night. Sometimes good discussions and sometimes bad discussions. Manga muchiziva here kuti kurara hope kunoita kuti vanhu vave relaxed, mood avo ave calm, vakwanise kuengenja brain dzavo dzakadzikama. Manga muchiziva here kuti if people stay late in the night, even my wife talks about it, kuti mabhodha munoita akareba ekuti vanhu pfungwa dzavo dzaita sei dzaremerwa, munopedzisira makuita madecision asiri iwo, because vanhu vakange vaita fatigue, pfungwa hadzishande zvakaita sei zvakanaka. So sometimes muchaona kuti manegotiation mazhinji anowanzoitwa zuva rovira, and things stretch into the night, and people are tired. Vamwe vabva kumasvingo, vamwe vabva kupi kwakasiyana siyana, manegotiation achingoitwa you know, until vanhu vanoita mashort temper nene. Ndo mukaona kuramwa kunoita vanhu kazhinji zhinji kunowanzoitwa neusiku. Vanhu vakati toda kana kuine muchato, we actually see that most people lose it on the wedding day or around the wedding. What kind of a wedding are we going to have? Vanhu vemazuva ano vanobva vati tikuda destination wedding. Apa hafu yerudzi haina mapasipoti, haina mari yechifuti, mari yendege, munozviona. And hausi kuziva kuti usually then people suspect kuti ndofunga destination wedding iri kunzi toda kunochatira kuBali kuitira kuti tisaita sei tisaende, handitika. Saka muchaona kuti muchato mizhinji vanhu vanosara kuchata asi vatodamburana nehama. Pamusana pekuti futi munhu paanorerwa zvinonzi mwana ndewerudzi rwese, naika ndewe clan, handiti? Asi wakuda kuenda kumuchato muda kuenda muri two and a few family members who can afford. Saka dzimwe nyaya dzatinoona dzinoparadza muchato ndedzekuti tiri kuitira kupi, what kind of a wedding is it, how many people are going to come. Zvinova zvanzi no children, and strictly by invitation. Invitation yachona zita rako kana risipo you can be turned away, ndizvoka. Mukasanzaro futi muchati kumuchato kuya imi nevakushanyirai vese vari 7 mongopinda maakudii futi maakuenda zvinhu hazvichadii hazvichakwani. Mumwe munhu ari kuchaja chikafu peplate. So it's those things, small things but big things, zvinoita kuti muchato ita sei usafambe zvakanaka. Kana vanhu vakazosangana vari unequally yoked financially as well, mubvunzo unowanzouya ndewekuti mari ine basa here, ko chikuru rudo. Rudo rukuru, but unequal yoking financially ine zvainodii futi zvainonetsa. Mazviona? If you have all the means, unogona kuita sekunge waakutonga vekwauri kuroora kana kuti kwauri kuroorera. Naika pavanga vachifanira kuitawo madecision avo havasisina decision because havana chekubata. Zvimwe zvinhu izvozvo zvinoda kuongororwa kuti inferiority complex kana kuti kufunga sokuti uri kubiririrwa kana kuti uri kudhererwa, zvinhu zvinotoitika naturally. Saka equal yoking ine zvayakadii zvayakanakira. Kune machanse hondo dzakawanda, ichokwadi ichocho.
pane chaibuda manje zvichinzi ndakarera mwana wemukadzi wangu iye zvino akuda kunoroorerwa akuda kuenda kumuchato kadhiri kuti chi baba nani chete namai iyo tindoenda baba vemwana ndevapi ndevava uye akati wait a minute andinoziva kuti pesa boys yababa vemwana pandaimuita sei pandaimuchengeta munozviona saka macomplication iwayo ndo mamwe anouya iwayo zvinhu zvekuti vana vedu zvimwe zvinhu zvatinoencourage munhu achinoroora ndezvekuti tarisa kuri kubva kuri kubva munhu zvanzi chinhu hachiwiri kure nemuti wacho inoti chishona yacho away from the tree handitika saka it's very important fast forward zvimwe zvinhu zvatoti imimo futi mudi muone pamunoita madecisions yenyu in your family you want to know that you are actually influencing the children around you as well. Tine vana vakawanda vanoti zvina handirori kana kuti handirorwi kana kuti inini vanoita ma very weird decisions pamusana background yavakaita sei yavakararama vanga vachiwitnessa mai vachirohwa vanga vachiwitnessa baba vachitongwa mai vachitonga kana kuti baba vachirohwa futi conflict kana kuti madivorce akasiyana siyana. So some of the things that we do in therapy is to come up with a genogram yatinoti tingati maybe family life tree family tree naika yekuradza kuti uyu akarorwa manga muri 7 pa7 apa makamira sei akarorwa akafa akadi ane vana vangani saka tree dzevamwe vanhu dzinenge dziri complicated zvisingamboiti and how they have turned out to be is based on that background. So the decisions that we make as adults as well is very critical in influencing vana vedu. So amene kana paine mwana chekuwedzera pa wedding. Yes. I think even pakudzidza. Okay. So as Christians munoti kudi nenyaya unequal yoking in terms of financial strength kana kuti kudzidza mozozviona hazvishandi zvino zvisingakushandirei vana makavatsanangurira here mamiriro azvo kunaka kwazvo nekudii nekuoma kwazvo kana kuti tinomira atozodii auya nemunhu kana auya nemunhu taakuti anoitei hanito zvatotanga kubvunza anoitei munzwa kuti hapana zvaari kuita kuchikoro akaitei I'm not sure. I think munozviona ka saka then chinonzi rega ndo chiri pai chiri mumaoko kuzoti muchiita hondo yekuti munhu arege munhu wake zvakudii zvakunetsa even mumwe munhu anenge achitove dysfunctional iye anenge achitoti inini ndini ndega ndinomuita sei ndinomunzwisisa even maparents ake hamudii hamunzwisise okay saka regai titaure neunequal yoking bhaibheri rinoti hairidi unequal yoking ndizvoka and usually tinozvitorera pakunamata kuti munhu tora munhu anotenda zvaunoita sei zvaunotenda ende izvozvo zvakakosha stereki vana vazhinji saka ndangodzibata unequal dzacho dzakawanda vana vazhinji vanofunga kuti if they get along and they can have conversations together zvinhu zvese zvakatodii zvakatonaka I like him and he likes me we talk we talk saka vanhu vanozokanganwa kuti there is more than just talk in marriage kana tiri kutaura panyaya yekunamata kunamata is like your lifestyle naika unotofamba nako nekubasa nekwese kwaunoita sei nekwese kwaunoenda come weekend what you do over the weekend zvinotodependa nekuti unotenda zvipi hani mazviona vamwe vachada kutanga kubika chikafu musi wefriday wakuti kana zuva ranyura hatichaita sei hatichaiti on stove like wait a minute I don't get it munozviona it's very hard to get someone and it's not fair to get someone and then you want to turn them to start
observing these strange things that you do. Are we together? Saka it's those no, I think because anotofarira reunion ndotombomuinvite achiita sei achiteerera kuconcert but upenyu haugari kupi kuconcert hanimazvona. Saka unequal yoking, even if you belong to the same church, munogona kunge futi muri unequally yoked in terms of the strength of your beliefs. Uchaona kuti pamwe ione zvaunobhilivha zvakanaka, pamwe zvemapfekero madyiro munhu mumwe wako anenge achingoataka chete nyaya yelifestyle nehealth nediet, wobva watona kuti tiri kuenda zvedu chechi imwe chete but takatosiyana. Saka those are the details that we are talking about in terms of spirituality. Number one, vanhu unequal yoking inooneka mumwe wako haambosuggeste kana zvekunamata kana zvekuverenga bhaibheri kana zvekudii, ndizvo ka anongoti ndinoenda kuchechi but there's nothing in what they do that is evidence of what they believe in. Mazvona ka then toenda panhau yechikoro. Munhu akati dzidze. Yes. Okay. My question is based on the financial part. Tiri kuuya kufinancial. Tiri kuti saka tanga takumboenda pa-education yataurwa apa nditika zvanzi mumwe anga aine degree rake, umwe anga aine masters, akadisplaya cape yekudzidza, umwe asina. Do you know kuti kudisplaya cape yekudzidza usina zvawambotaura uri kuti wakudii wakuvhaira kune munhu anenge asinawo kudii asina kudzidza asingazviappreciate. Does that make sense? Saka zvakakoshawo kuti vanhu vange vachienderana, because kana kusiyana kukanyanya chero pasina zvawaita perception inogona kufunga kuti munhu ari kudiwi, either ari kundivhairira kana kuti in fact kusiyana munenge motosiyana mafungiro amunoita zvinhu, maitiro amunoitawo amunoita zvinhu, ndizvo here? Ndizvo munozviona kuti kana une hama yako yaunoda stereki, maybe sister yako inogara kwainogara, zvinhu zvaanokoshesa nezvaunokoshesa zvakaita sei zvakasiyana. Pamwe iye anokoshesa maybe pamwe anenge achitovewo neexpertise yearea yekwaanoita sei yekwaanogara nekwaanoswera. Does that make sense? Hatisi kuti pane chiri beta kudarika chimwe. Maybe munhu ane expertise yekuziva kuti nguva inoyi kunoita matics pamombe dzakadai, mushonga wakati ndio unoshanda, iwo kuside ikoko uririma. Saka nyaya dzenyu hadzizonyatsoita sei hadzizonyatsofambirana as much as possible. Okay. Then tochienda panyaya yefinances. Tiri kuti isusu kana pakanyanyoita unequal yoking pamafinances, zvinhu zvachona zvinonetsa stereki, particularly where a woman is more financially yes and the other person is not. Zvinhu zvacho zvinonetsa, ndoziva kuti vanhu havazvidi kuti zvitaurwe but ichocho kwadi. Pasina zvawamboita kana mari iripo, munoziva kuti kana mari uinayo dzimwe nguva you make quick decisions usina kumboconsult without meaning any harm. And notice ndiri kuti kana mari uinayo handisi kuti mudzimai kana kuti murume, ndizvo ka unotongokurumidza kutodii kutoita decision. But kana usina unofanira kutofona wokumbira, unofanira kutsvaga futi wei yekusvitsa zvinhu zvacho, handiti? Saka you find kuti maconflicts akawanda anozosimuka manje, where perhaps someone is making quick decisions without fully consulting and the other person feels insulted. Yes. I think the principle is God said a man should be a provider. And then now we have got a situation where women have also been empowered to become providers. Saka panongaita mismatch, murume akati mari yakati shomekei, then pakunyaya dzesubmission and so forth, panenge pakuita maproblems. Okay. Nyaya yekuti munhu ngaaprovide ichokwadi, handitika? Unfortunately, the world has twisted things around. Pamwe NGO inobva yatoti tikuda vanoti females are encouraged to apply. Mazvona.
the gender bias yekuti madzimai ave empowered inobva yaita kuti mai ndio vakudi ndio vave kuwana. We find kuti usually machallenges akawanda anouya we pekutanga vanhu umwe anga achiwana umwe anga asingawani ende vanga uyo anga achiwana anga achitonga nedemo naika kana umwe akazongovanawo bedzi handizivi toti pamwe ari kushanda zvaakadzidza kuona iwe uchimboita here akukuitirawo naika kuti muri kuda chii muda kutenga chii ndipei list yacho zviri kuita mari and then maybe yoverengwa handitya yozonzi chii mareceipts ende kana zvashota koinogoshota sei but izvi ndo zvamakaita sei ndozvamakataura. Izvi zvinhu zvacho unotoona vanhu vachinetsana netunhu tudiki twokuti ndanyora list yevana mauniforms ndikakanganwa sechewo. Saka pandakazoti ndiri kuda sechewo nyaya yacho ichibva yaita sei ichibva yatooma kana kuti mari payakazoshota because ndatenga sechewo. Saka turn the tables umoyo ndo akudiwo manje ndo akuwana mari. Saka we find that a lot of men particularly are not comfortable for women to have more money or for women to talk about what's happening in their lives. Zviri nyore kuti munhu achienda kwambuya vake kana kuti achidi achitaura nezvaaita naika kana kuti ndichibva ndazotenga chakati ndichibva ndabhadhara fees but zvikataurwa nemumwe munhu zvinoita sokunge akuda kufukura chihapwa. Mazvona murume anogona kutaura kuti pandakatenga pandakatenga stand yekuwaterfalls but mukadzi akazvitaura pandakatenga stand yekuwaterfalls mazvonaka munhu anofila sekuti aita sei afukurwa hapwa. Hatisi kukuudzai kuti tikuudzei kuti munofanira kuita sei, kukuudzai kuti muzive zvinhu zvinogona kudi kutibura hasha not only yenyu but even nehama dzakaita sei dzakatenderedza kuti budi mukadzi wacho anobva ada kuti muone kuti iye ndiye ari kudi ndiye ari kutonga ndiye ari kushanda. It's easy kuti kana vanhu vachida kukumbira mari budi vatendai mupiwe namai Mavis vape instruction ndizvo vape instruction kuti mai taurai fonerai muroro wenyu akupei 300 but kana mari iri yabva kune murora ikaenda kuna budi then it becomes harder kuti murora ndiye ari kuita sei ari kukola the shots. So zvinhu izvi zvinhu zvokuti munoda kuti muonesane even nemimi pachenyu nehama neshamwari kuona kuti iyi aspect iyi wanga wamboitarisa here iyi ko iyi ndo pamunozonzwa munhu achiti zvinhu zvese ari right asi panyaya yemari. Panyaya yemari including kuti inoshandiswa sei. Vanhu vakasiyana in terms of their beliefs of how money should be spent and how much should be saved, if at all it should be saved. Zvinhu zvacho zvinodi futi zvinonetsa. Particularly key is the issue of how we support relatives. Usually munhu ane mari ndiye anenge achiita call the shots pakusapota marelatives. Flip the coin zvaakudi futi zvavi kunetsa. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinoda kuti vanhu vaita sei varonge vabatsirane. Hameno kana pachine mapindurika. It's okay, vunzai futi. How do we see it? Because the family life is not 2 plus 2. It's not 4 always. It might be 6 at one time. Okay. A certain family we are lucky to have Tinomumba graduate, but Tinomuma okay. Saka regret it. Trikutoti susuka mwana uyu achiri mudiki asati ave nemukana wekuenda ndo pekutanga kutaura nyaya ipapo. Mukamira akuenda it's too late. Because pamwe hapasina zvakawanda zvamunogona kudi zvamunogona kuchinja. Saka hamusi kungotaura chete, muri kutotaura muri kubuilda iye mwana kuti ave nepfungwa dzake aziye ave nealgorithm yekuziva kuti inini semunhu
vanhu vanoshandisa zvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vabereki vanoti musikana wako icertificate kana kuti idegree kana kuti idiploma. Usati watanga zvimwe zvinhu, musikana wokutanga idiploma handitauri newe pasina izvozvo. I know some young men anga achida amitisa kumhanya achiti ndibatsirei, vakati pedzisa uchingouya nechitupa chako, the family is there to support you the way your family supported you. Mazvona mufana anga aenda kuchikoro akanga munoziva vanove mazuvano pamwe asiya kuri kuda kungoitwa dissertation chete kuti certificate ita sei ibude, mutoona kuti munhu aizvi gore zvaratopera rimwe ratopera vaikadzidzanawo vatograduate. Saka family inongoisa condition kuti iwe suku muri kwedu unoziya uya nediploma rako and we are ready to support you, kuitira kuti mufana aziye kumhanya akananga. Saka the conversation should start kwekutanga. Mungadere kuti mwana wenyu atangire pamakatangira imimi achitenga mixed moya kumba muita sei muicheka ndizvo ka tiri kuti isuska vabereki vedu vane zvavakaachiva, isu tavewo neimwe level. Iwo mafamily life aya anga asingaitwi mazuva evabereki vedu handiti. Saka tave pane imwe level totarisira kuti vana vedu vaite zviri nani kudarika zvatakaita isusu. And imi ndimi makatowana support mukaramba muri pamwe chete. Vazhinji vamwe vakatanga vakadaro pamberi pacho zvaizongonetsa muchaoparara. Saka let's set a firm background nevana vedu, tivadzidzise vagone kuita madecisions even tisipo. Iyi ndoda kupa task kwatiri tese. If you've got a child, kana angave mwana wako kana muzukuru kana kuti hama, have you instilled the values so that they can make decisions even in your absence? Saka scientifically handitika pane zvimwe zvinhu zviri principle zvekuti hatifaniri kumbova different ndizvo ka. Pane zvimwe zvinhu ari maprinciples ekuti hatifaniri kuva different. Kozova zvimwe zvinhu zviri nice sekuti uyu akanyarara uyu anotaurisa. Kutaurisa nekunyarara zvinhu zvakaita sei zvakanaka zvese hapana chakaipa. You are now complimenting each other. I always look at myself as trying to. So Saka, let me try to respond. And there are a number of ways to respond to that. There's one person who is going around interviewing the richest people in the world, billionaires. I remember one of the conversation, excuse me, I would like to ask you a few questions. I hear you are a millionaire. Sorry, no, I'm not. And so, are you not? Yeah, billionaire. And one of the questions he asks is, if you had to lose all your wealth today, would you be able to make it again? And what is the answer to that? Yes. I just need to make sure that I have my contacts with me. I just skill yakashandisa to make that wealth ichiripo. Mazvonaka. Saka when we say financially, academically, atiskureva mari iri mu account. Umwe munhu anonanga asina mari asi ari rich. Ndizvo ka. Mari haana but ane ideas akawanda, ane wealth yainayo. That's serious and significant modification of the concept, which I very much generating money. Definitely. Yeah, Sakatawirirana. It's not only of generating money, but tingaiti kana kuti common sense chai. Ndizvo ka. Mukutaura nemunhu unotoona kuti apa uyu pamunyati tiri equally yoked. Uyu chikora chisiyo chinodefine wealth. Even mari iri mubank, because zanzi full akapiwa mari tinovaona vanhu vakawina rotary. Zvisati zvambodii mari yacho yatoparara mazvibata ka. Saka unequal. Then you also want to think about munhu tikamumisa apa tisikutaura
fu ane mari still haasiye watiri kuti mwana ngaaende anoroorwa naye. Yawanikwa sei mari iyoyo? Ikapera anogona here kuwana imwe in legitimate ways. Tiri chese handiti? Tiri kuti isusu vana, saka isusu vana vedu, saka tinzwei vana vedu tivabatsire vaziye chinhu chekudii chekutsvaka. It's not the amount. Even though sometimes amount inogona kutipa indication yekuziva kuti munhu ari kuita nezvei. Kuno mwana anogona kunge ane mazano mazhinji asi pasina zviri kubuda. Naika wokuti uya watinozoti there is a need to make sure kuti reality, pane time yaunofana kuona kuti dream nereality ngazvichisiyana. Handiti? So yes. All right. Thank you. Saka tiri kuti point of correction hatisi kumeasure mari just literally. We are measuring all these things put together. Holistic. Yes, holistic. Tichidzokera futi kuti where we are coming from, the worlds where we are coming from, dzikange dzakanyanyosiyana zvinonetsa futi. Isusu tinowirirana izvozvi mazere edu handimaona zvinhu zviri kusevwapo, nzungu nechibage nei ndo zvinhu zvatinofarira izvozvo. Mukapa ama 2000 havazvifarire zvinhu izvozvizvi, munozviona. Mukati let's go out, kwamunoenda nekwavanoda kuenda zvakasiyana. Ndo imwe unequal yoking iyoyo. Unopinda busy uchidya spaghetti nemakaroni zvausingaita sei, zvausingadi iwe uchida muriwo une dovi, handi mazviona. Saka unotozitanga kutraya kuita acquired taste zvisingabude. Tinozviona zvinhu izvi. Umwe munhu achave compromised. Aidha uchangova kuita zvemapizza ausingafariri, kana kuti unomanikidza munhu kuita zvenzungu zvaasingadi. Saka it's important. Handizivi for some reason generation dzinyowani havadi zvinhu zvatinodi zvatakakura tichidya, zvinhu zvatichitiende mbambaira iri kunaka. Ngati no, sorry, I'll pass. Uchaudza kuti ko saka tiri kuti unequal yoking hainei nekuti murombo nemupfumi. Zvakakosha izvozvo, hazvitisi kuzvisiya. Because kana uri mupfumi pano kwaunoswera, kana uri murombo pano kwaunodii futi kwaunoswera. There are things that define you, things that you enjoy. Handiti? And saka differences idzodzo munogona kuaccommodatana zvenyu, but it's nice to enjoy something together. Even nelanguage inotofambirana. Mazvona. Ndaiti zvimwe zvacho tozviona even kuma unequal yoking yema international interracial marriages. Hamusati mambona chinhu chakaoma saizvozvo. Uchada kuseka nechirungu. Umwe munhu achingoti wangu ndeipi, handiti mazviona. Asi zvatopera. Iwe hairstyle boy here vatotaura zvinhu zvakaita sei zvakatowanda. Iwe uchada kuti excuse me, I wanted to ask about you. You know, saka it's those small things. Zvinhu zvinodyiwa zvakatosiyana. Umwe ari kuda masalads nema-olives nema-gherkins. Umwe ari kuti inini ndiri kungoda something simple. Yes. Muda unora ene mapedza izvo muda unora rako. Like wait, why? You know, saka it's those small things and big things. Anditika regerai timove tiende tochingomova toita zvedu fast forward. As children grow, vana pavanozvarwa vachikura, ndataura nyaya yekuti ngatione kuti vana vachengetedzeka. Kudhara kwanga kuchinzi kana munhu azvitakura, the whole clan village yese yaiuya, uyu nemuriwo nedovi, uyu nenzungu dzakakangwa. Handiti kuchinzi mbuya mutekede vachichengetedzwa nutrition yavo. Vana vemazuva ano mufunge mukavaregerera vanozvara vana vanozotitambudza pamberi apo, because nutrition havaiita sei, havaizive. And yet in the first trimester, second trimester, munhu paanenge ari pregnant nepese pari mwana achisunungukwa, iwe
period yedevelopment iyi ndo pari kugadzirwawo brain kuti dzisimbe. Mazvibata ka? Saka tikaregerera vana vanenge vasina anonyatsovaudza zvinhu ende vana even azvarwa wacho anenge achiramba zvimwe zvinhu. Isu taitonzi idya uita sei ufe, ukafa ndinoita chii ndoita mumwe idya. Zvino iye anenge achingoti hadi uona mwana aringopiwa butternut riri sweet, aringopiwa butternut riri sweet, zvimwe zvese because ari kuita sei ari kuramba neconvenience yaveko. Saka it's important for us as elderly women and fathers, men, to see kuti vana vari kukudzwa here nenzira yakaita sei yakakosha in terms of nutrition. Then also when children are growing up, their brains are still very kunonzi networks achiri kufomwa. It's very easy for them to learn new things. Saka memory verse aya ndo nguva yekuti vana vaita sei vaite. It's very easy, they will learn, vana can learn even different languages kana vachiri kudi vachiri kukura. Kana vazokura mapath ave established, it's hard for us to gain any mileage. One of the things that's very useful is to ensure that we have routines kudzimba dzedu. Nekushanda kwakuita vanhu vakawanda havasina maroutine. Routine ndeyekuya yekuziva kuti tinomuka pano nenguva dzakati, toita worship nenguva dzakati, breakfast inosevhwa nenguva dzakati, kurara sapa. Routine ine zvainoita musystem yemunhu in how you are organized and how you turn out to be. Ndosaka muchiona vamwe vanhu vazhinji varungu vakawanda vakarongeka because zvinhu zvavo maroutine, masupper time, meal times, bath time zviri set, zviri strict, and that routine is helpful for emotional well-being, for development, for your planning, for your general outcomes. Tinosangana futi zvimwe zvinhu tinozviona. Mwana akaenda kugroup A school nemwana akaenda kune chimwe chikoro unotoona kuti vanhu vakaita sei vakasiyana. Even mutherapy ukati masangana nhasi after about 3 sessions ukavhunza something unotoona mumwe anenge akazvinyora ane kanotebook kake, wait let me check, I came here 3 weeks ago and this is what I had written down. Umwe anongouya pacrisis chete. Kana aita crisis, I need to see you urgently. Munozviona? Kuzoziva kuti zvinoda kuti follow up, zvinoda kudii kuronga upenyu hwake kuti huve nestructure. It's very difficult. Amukwacho munowaziva mwana wokuti anomuka achiti ndiri kumboenda pabonmash, mozonzwa kuma3 ati ndatova kugweru ndazosangana nanhingirikini ndika ndakugweru, I think ndinogona kudzoka mangwana kuseni. Wotoona kuti apa pakapa disorganization it will spill into other areas of life and kubudirira kwacho kunonetsa. I wanted to talk briefly about parental fights and conflicts. Kazhinji we fight amongst ourselves, we fight with relatives. Chimwe chinhu chakaipa ndechekutaura zvakaipa nehama dzeumwe wako, whether aripo kana kuti hapo. Tiri pamwe chete. Vana vanonga vachitoziva kuti dhedhe havafariri hama dzekwani dzekwamai, kana kuti mai havafariri hama dzekwani dzekwababa. Sometimes vana vanogona kutanga kuitira attitude the other side of the family. That is not right. Because munoziva kuti dambudziko rinozoitika nderekuti you will not always be there for your children. And pamwe iwe usisipo, vanhu vaya vari kufanira kunochengetwa kwawaita sei kwawainyomba. Unonzwa mwana achiti daddy, your brother is here, your brother has come. Daddy, your brother has come. Mazvona izvozvo vamwe havasi kutomboona kuti what's wrong with that, because majaira tsika isina kunaka. Handitika because this time ngoziva kuti baba ndibaba vadiki kana kuti vakuru. Mazvona saka munhu mukange musina kudzidzisa vana venyu because munavo, I'm quite sure you've had those experiences where musisipo vana vaya vakuchengetwa kwamaita sei kwamaisvora, and vanenge vasina kana relationship nevanhu vacho ikokoko because hamuendi navo for one reason or another. Then mafights anoitika between parents, vana vanonhonga. Even when you don't shout loudly, they can pick the vibes of negative things between you. Sadly, sometimes people actually fight about the children in their presence. Ndiwo kuita ineno futi because kubasa kwangu kuti ndakudza kuti kune meeting saka ndinongoita school run, saka you are fighting about the child in their presence. Mazvona ka
zvinhu zvinongoitawo sezvinei pamwe mumwe anobva aziita accident kana kuti pamwe mazoonetsana maseparata marambana. Usually children take responsibility kuti ndini ndakaita kuti vabereki vangu vaita sei varambane, because they were always fighting about me. Kana kuti iye munoona kuda kuzviuraya zvanzi because dai ndandisipo my parents would live happily ever after. The number of people who try to commit suicide is shocking, and I say this not to scare you, but it's shocking how many people try, not once, not twice, not 3 times. One of the people that I was working with, akatoti I've tried several times. I think it was like more than 4 times. Once I hope one time I will be lucky. Mazvona chimwe chacho ndechekuti vana ava hatisi kuvadzidzisa problem solving. Naika tinovatora tichivadropa ndizvo ka vawana miu yakaita sei yakabikwa ivo chavo kungozodya nekuisa ndonge vazosimuka vachiisa pasinki. Manecessities atakawana neurban life but anodzorera vanhu kumashure. Pataimuka tinotsvaga huni tichivesa moto tichidi unoita mamwe life skills, but vana vedu vazhinji havana life skill. Kumuti kwira pakombi unoburikira pana 4th wobva ipapo wozoenda kuna rizenda haaita sei haazvizive, and sometimes we laugh about it, but mwana yeye akazosangana nemarealities chaiyo anonetseka kuadjust. Saka what are we saying? Try to expose your children. It's a psychological phenomenon. Inoti expose your children. It can be gradual exposure. It can be flooding. Kutomuti ndiri kukudropa pano tosangana kumba kana kuti asvikewo papapa ati pahood ndizvo ka aitawo gona kuitawo nharo naconductor makundipfudza ndabvira kudaidzira ndiri kuningirikinoku life skill handiti life skill ndabvira kudaidzai ndipei koini rangu ndisati ndaburuka chisanondipai koini rangu ndaburukira pamberi apa mumwe munhu anenge asina. Mumwe munhu aiseka akati vakaona kamwe kablasi kanga kapinda mukombe hanzi tanyasona kuti uyu munhu wekuprivate school hanzi achiti makadii excuse me tikona kuti uyu haasi streetwise handiti. It is my prayer because Jesu akati ndiri kukusiyai munomu ndizvo ka you are not of this world but ndo mamuri kudii mamuri kusara. We need to be streetwise, and so let's train our children in different ways. Kuti umwe musi maybe nekazini yacho movapa mari yebhazi ngavaita sei ngavaende ambonoshopawo mutauni monomomo achinegotiata naika kwete kungoti maflyer maenda kusouth apinda munhu maflyer maenda kwakati munhu asina life skill, including even giving people money, training them to budget, training them to save, training them even to make money. Ndizvo ka how would you grow this money? Pamwe otora mari iyoyo otengawo something chaanogona kunotengesa kuchikoro. Does that make sense? It's those small skills which will help a person to be streetwise. Amenoti pana ane ka commentary one or last before we close. Yes. Sorry, to go back to the financial thing. So she's bringing a word that might be helpful in our discussion. She wants to be on the same page. Do you equal your king and unequal your king? This is the concept and it can. Saka, thank you very much for that contribution. Yeah, you may not be the same at that time. Chimwe ndechekungototi ngatiti pamwe mumwe ari academically talented. You want a partner who is going to cheer you up, cheer you on. Ndizoka. As opposed to buku zhinji dzaka mazwanaka. Ndo yet saka it's actually in acknowledging the value of something. Even though I may not do it, but I can cheer you on and you do it. Zvinhu zvidiki marinde imwe exercise chai. Umwe munhu anobva atoti wakubuda kuchienda wakadaro chi urikuda kuzodii kusimudza you know kunoona kuti mavalues enyu haasi kudii haasi kupindirana. One of the things that we can do is to involve our children in how we are doing. I see vanhu vazhinji vari munomu mese muri muno pamusana pekuti you've achieved a lot of things. Vana venyu vanogona here kufamba matsiko amakaita sei amakafamba nawo. Have you trained your children to be able to start with a quarter mixed portion 1 kg
and cut it up kusvika mabuilder, kusvika masvika pamuri, to stay with your partner with money or without money. Munozviona, have you trained your children to be able to do that? Imwe training yacho kupa vana zvinhu zvekuverenga zvinoita kuti vavhure pfungwa. Vana rich dad, poor dad, ndizvoka? Hameno zvinhu zvakangosiyana-siyana zvekuti vana vavhure pfungwa. Kana kuine maworkshop ekuenda nevana, even kwauri kuenda and your child can tag along, involve them, zvinovabatsira. Kana even to partner them with role models. Dzingava role models dzekuchena, dzemari, dzespirituality, dzemarelationships. Make sure that you identify specific role models that you can partner with for your children and also for yourself. Indishtobuda muno ndakuda kutodzwa muri kuona kuti paita financial advisor baka. It's opening your eyes to all those things and also learning from others so that we continue sharpening ourselves. Kwatakakura kwakusina izvozvi. But now we are exposed to people who know those things. Saka let's get ourselves exposed. Rega ndiverenge vhesi rekupedzisira. Proverbs 22 verse 6 inoti, train your children off in the way they should go, and even when they are old, they will not turn from it. Saka as parents, as grandmothers, as ngatibatsiridzei kutraina vana, and we are also children, we continue to be sharpened. Mwari ngatikomborere.